Ko yaruva? Yaruva ah, ini handizivi ini kazhinji ndipamwe ndenyimbotoiti tu. Iripo here? Ivo ndo vanombotovharira. Iripo here huku kana taipo? Yakaendepi? Nani? Kuvatanga vatarisire mbuya. Saka makairya kani? Ah, hapana mboliwa huku pano. Ko ya yagivi? Ah, yagivi iripo. Saka panapa pane huku ngani huru dzasara? Inhatu huku dziri pano. Saka mudondo mese umu makadyiwa nezvikanga? Ah, ini yangu yakadyiwa zveshuwa tikambotoona Ah, ndisi kutoreva ndoda kuziva yakera yaruva. Ndiyo vatarisiri, mai ruva vatarisiri. Zvakanaka. Vana mabhethi saka wakazofambira vana here? Amabhethi andisati ndo. Nekuda kwei usina kufamba? Varovha kachikoro nhasiwo varovherei? Auyo kwachi kwayo hana nhumbi dzakachena. Nani? Namai vacho. Imi mukati kudii? Ah, ndikangototi ah, ndio vanongotoziva ndikati ah, ndingangonangira pose pose ndingototi ngazvidai ngazvidai vozi. Saka ndobva atorovha chikoro. Ah, anobva angotorega inoti kwanhumbi dzake dzakasviba. Sa mai ndiri makadii kuwacha uniform dzemwana? Aigwara. Aigwara nei? Ndobva wo mvura yekera ndiyo yamukuteka pira. Ko unoendepi yekera? Anobva toilet ndepano. Alright. Saka mai yekera chitiudzai makasara sei? Chii chakasara chikaitika pano? Mairuva taurai tiwe. Kwamuchazivi nei? Baba ruva mombo uyai kuno kumairuva padivi neni ndomboita mai. Saka huku dzakatsotsonya ingani? Ndeyani? Ndeyesekuru. Dzine zvingani? Ine tei. Zvatokura? Zvitukutuku. Ko yenyu? Yangu handiendi yokurumwa. Saka munhu mazai makaita sei? Mazai. Mazai takadodzikana ndikatodla kuti haidini kuti haichochonyi dzimwe hadzichochonyi kana yatodero hazvimboiti kana idla mazai ndikabva ndadla mazai. Aidero ndiani? Vamwe vaingodero. Ani ndiani wakadero? Vaya maikero vaya vaimbovisiwisa nyimo vaya vokoko. Ndo vakati idlai mazai. Kwai dzimwe hadzichochonyi huku dzeimwe huku. Enda henyu munosvuta sekuru kukwa zvinamaka. Kwai idlai mazai hazviiti tikati ah kudla mazai kwanyangwe zvoita sei kwai hadzimbochochonyi kana kana huku yeimwe huku hadzimboiti. Imimi mbuya mukuru imimi namai Kero ndiani? Mukuru ndimi. Ndimi. Mubva mateerera zvinotaurwa namai Kero. Ngoti ndangoteererawo nokusawa kwangu. Saka makamarya ari mangani mazai aya? Aiva 10. Maruva ese mega? Kana tose. Maita zvekudii, zvekufuraya kana zvekukwatisa? Tangofuraya tingosevawo nesadza. Zvakanaka. Ko yako yo baba ruva huku? Ayangu yakadliwawo yakauteverai mai kudliwa. Dzaidliwe? Uku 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 apo pakanangirwa zvitinha apapo. Ndo padzaingoperera ipapo apo padzainangira. Dzaingoti dzingangodai dzongouya dzangoshota. Dzingangodai dzongouya dzangoshota. Saka yako yakadyiwa ko mazai acho? Mazai acho? Mazai acho ndo mamwe atakahoisa mune baba. Saka akachochonyiwa? Akachochonyiwa akangosarikwa 1. Saka ako mangani? Zvingani zvitiyo? Zvitiyo 10. Saka pane zvababa zvitiyo 10 izvozvo zvimuchashiyana sei? Changotoonangira vanongotopavo uyoyo mukomana. Ko imi mayekera yenyu yakadii? Iri kukandira nemangani? Enda padhuze navo vataurisa. Yava ne4 chii? Ne4. Ine mangani? Ine chii? Rega nditarire ndone. Aiwa rega usatarira, ko ndoda kuziva kuti ine mangani? Imi mofunga kuti mangani imi? Baba Ruva mofunga kuti mangani? Ah, anowana va 5. Saka kungosiyana nerimwe. Wo kubva pa kubva zvatakaenda yakangokandira 4. Ah, kubva zvamaenda paya asati yambotokandira. Asati. Ko yaruva? Yaruva ah ni handizivi ni kazhinji pamwe ndenyipototi tu. Iripo here? Ivo ndo vanombotovharira. Iripo here huku kana ipo? Yakaendepi? Nani? Kuvatanga watarisire mbuya. Saka makairya kani? Ah, hapana mboliwa huku pano. Ko yagivi? Ah, yagivi iripo. Saka panapa pane huku ngani huru dzasara? Inhatu huku dziri pano. Saka mudondo mese umu makadyiwa nezvikanga? Ah, ini yangu yakadyiwa zveshuwa tikambotoona Ah, ndisi kutoreva ndoda kuziva yaruva vatarisiri mairuva vatarisiri. Zvakanaka. Ndobva madii chitupa paya? Chitupa ndakamboenda pachitupa. Ndaenda pachitupa. Zvikanzi asati chadi asati zvadzoka futi. Ndandamboti wogara gara dana gara vhiki. Musi weholiday paita holiday. No ndaenda ndobva ndawana zvakauya ndobva ndagadzisa ndagadzisa. Zvikakwai mangwana wodzoka mangwana masikati wotora chitupa. No ndangoti woenda mangwana masikati aya ndobva ndangonosvika nchidi ndichitora chitupa. Ah ndakachiwana nzi. Wachiwana mabhethi saka wakazofambira vana here? Amabhethi handisati ndo. Nekuda kwei usina kufamba? Varovha kachikoro nhasiwo varovherei? Auyo kwachi kwai hana nhumbi dzakachena. Nani? Namai vai. Imi mukati kudii? Ah ndingangototi ah ndongotoziva ndikati ah ndingangonangira pose pose nyikondoti ngazvidai ngazvidai vozi. Saka ndobva atorovha chikoro. Ah unobva ngotorega inoti kwa nhumbi dzake dzakasviba. Sa maini kuruva makadii kuiwacha uniform dzemwana? Ndaenda ndani mwana wechipatara. Aigwara. Mm. Aigwara nei? Nekulonga. Ndobva makoniwa kuzosvika muchibata sipo. Hayi kwakavira. Oh. Kuima yaivepi zuro? Ndandiri koko Mama muri uko. Ko kuswera zuro paakabva kuchikoro hamuna kuiwacha sei? Mairuva. Mvura inenge Mvura chii? ichera kurira. Wo mvura kana ndiyo mukuti yakapera. Ko unoendepi yekera? Alright. Saka maekera chitiudzai makasara sei? Chii chakasara chikaitika pano? Mairuva taurai tiwe. Yabva ndichazivi. Kwamuchazivi nei? Baba Ruva mombouyai kuno kumairuva padivi neni ndomboita.